Zishmani 205 Money many from Atezwa Aribadada Nide. Oh, yeah. Daisa biliva kuti kuneru doru wakadai andifenda kademba zwangu ndichiti dai pandiri ndino shaya kuziva wakambudei dai lavu yedu karamba yakadai pasina nguva ukagaragara unofona kuti unondida bebi wangu ndazoziona pandinomu kama misikondo maona ndikapinda papu mameseji zindino maona pasina nguva ukagaragara unofona kuti unondida bebi wangu ndazoziona pandinomu kama misikondo maona ndikapinda papu mameseji zindino maona ndinofara mudi wa pese pa unofona pamwe ne video ko bebi ndichikuona uchinditi kugara ndiri ndega ndichazigona kono yarini ko kuzondiona chingoya zako chero usina mari chakakosha kuti chigonana semburi ini ndo kuti siwiti wangu don't worry ndinokutora chete gore rino hari mboperi usambova devese vanouya kwauri vachikuedza vachikupfimba nemari kutaura pafoni yazvichandinakiri zvakungoda tiripo tese tiri vaviri pasina nguva ukagaragara unofona kuti unondida bebi wangu ndazoziona pandinomuka mamisikonda maona ndikapinda papu mameseji zindino maona pasina nguva ukagaragara unofona kuti unondida bebi wangu ndazoziona pandinomuka mamisikonda maona ndikapinda papu mameseji zindino maona chimwe nguva unofona usiku na 11 uchinditi andikutembe iwe Zishmani ndoda kuona kuti wakarara nani unozongona zvako ndiri ndega mudeni hazvina hazvo kuipa ndinozvifarira zvinoratidza rudo paunochengera dondiwarida tarikapera ndinokutengera paboni dei zvaunoda zvese nchakutengera unonditi good night dedi pandinorara uye good morning pese pandinomukira usazotamba nemafrenzi anokunyengera mari yakutokwana ndiri kusungirira pasina nguva ukagaragara unofona kuti unondida bebi wangu ndazoziona pandinomuka mamisigondi maona ndikapinda papu mameseji zindino maona pasina nguva ukagaragara unofona kuti unondida bebi wangu ndazoziona pandinomuka mamisigondi maona ndikapinda papu mameseji zindino maona. Yes, it's Mr. 205 Zishmani nisema undebo.